Lalelani nansi indaba. Lalelani nansi indaba. Makadiko, muri eZimbabwe kaziwayi, salibonani, muri bwanji. Dini muyimbi wenyu wembira gospel mbira praise and worship. Zita rangu ndinonzi Sam Legend Mutanda Chinga. Ndiri pano pachirongwa dzichangoburwa na DJ TC Tendai Chazika pa Radio 54 African Panorama. Ndoti ivai nengu yakanaka pamberi nembira munhu wese kumbira magwira njito tatenda siabonga. I thank you. Titende nai mkulu ganganani, mkulu ganganani. Sam Legend Mutanda Chinga coming up after these messages. Playing only the best music in the world. This is your #1 radio station. Radio 54, Radio Africa. It's exposing the hidden talent on Zichangoburwa Show with DJ TC every Saturdays, 10 a.m. to 1 p.m. Central African Time, live on Radio 54 African Panorama. Tune in to your #1 internet radio station by logging into www.radio54africanpanorama.com with your host Chibutsu. Radio 54 African Panorama. Chinu chevanu, chinotererwa nevanu vakawanda. You can follow us on our Facebook page, Zichangoburwa live stream. You can also follow us on Radio 54 African Panorama live Facebook page. Pachinu chevanu, into yabantu of the People's Radio. You're jamming with the hottest DJ. Internet radio. So are you gonna do it? You know how we do it. Back in the dance floor with the hottest beats. More music coming at you. In 3, 2, 1. Sure. Wena kwena Lulanda. Yebo. Yeah, sharp chokubata overload. Oh, ufuna ukulimisana nami. Yeah. Playing only the best music in the world. This is your #1 radio station. Radio 54, Radio Africa. Introducing the music of Sam Legend Mutanda Chinga, the mbira, a praise and worship. Ndonziodza Sam Mutanda Chinga dzanda kukurovera panguva ino musegment ino yekupedzesera ichirongwa chino ka gospel vibes. Sam Legend Mutanda Chinga kamuimbi wenziyo dzechitendero achiridza kaiyembira. Vazhinji vanotarisira mbira kuti aiwa dzinenge dzichishandiswa panyaya dzekurowa makuwa nezvemashari. Asi Sam Legend Mutanda Chinga akati aiwa kambira dzinokwanisa kurumbidza musiki. Instrument rakafanana nemamwe ma-instruments ese ingave iri keyboard kana bass guitar, lead guitar. Naizvozvo aita ma-awards akawandisa mufunge kupfurikidza nemimhanziyo inaika. And that's Legend Mutanda Chinga, the same. Exposing the hidden talent. A music produced by Isaac Sunday. Chumfana changu icho ichi. Vari pa Joburg pa muno South Africa. Jesus is coming soon. Morning or night. The dead in Christ shall arise. Sweet
manje ziva futhi kubathaphe akusipasina kubathaphe muna ishe Sitende nayi. Hosana. Hallelujah. Izinhlungu zokwehlukana nabafowethu zigeleze zathelela umhlaba wonke, zizinyembezi ezibabayo, amathuna agcwaliswe izifiso namaphupho ethu, inhliziyo zethu zidatshuliwe zaphoselwa emaceleni amane omhlaba njengamakhoba aphephethwa ngumoya ophephetha esikhwishikhwishini. Kodwa-ke uyakhomba umcibisholo weqiniso uthi kimi, linda sithandwa sami, uyeza umduduzi ozophephisa lezo nhlungu. Iqhawe lenhliziyo yakho lizokunqobela isitha esilethwe ukufa, uyozesula izinyembezi zonke emehlweni ethu. Ukufa akusiya bakhona, nokudabuka, nokukhala, nobuhlungu akusiya kuba khona. Shukuthi masehlukana angeke siphinde sibonane andoseva zhinji vanga vachida kuti tinge tichikurukura kana Sam Legend Mutanda Chinga atichinzwa kuti rwendo rwavo rwekuridza mbira praise and worship ruri kufamba sei uye vari kuzvigona sei, vari kugamuchirika sei, asi nekuda kwekuti vari pabasa nai vakangoti aiwa DJ tisende ngomunosairira kamimhanzi vanhu vanzwe mimhanzi yepraise and worship mbira. Mwari vakazotipa mukana tichazovaunza tizotaura nawo live pano paRadio 54 African Panorama. Pari zvino ka atombonzwa mimhanzi naye kati tichita kuti tivazive kuno vanofarirawo mbira. Kuyoba khona injabulo uye vachirumbidza musiki zvese zvakangonaka naye ka it's gospel vibes. Kuyoba khona intokozo engapheli ngale ngoba siyazi ngeli akanaka kanonzwa ukubuhlungu thina siyohlangana Shukuthi masehlukana angeke siphinde sibonane alikho nithemba ukho nuthixo sophinda nje sibonane. Angeke siphinde sibonane alikho nithemba ukho nuthixo sophinda nje sibonane. Yo, yeah, yo, yo, yo.
tinounza mudariro kanonzi Noah kubva kuna Sam Legend Mutanda Chinga. It's Mbira Praise and Worship pa Radio 54 African Panorama. Angati rumbidzei musiki apa chinhu chevanhu. It's exposing the hidden talent. Tinoiziya nyaya yaNoah naika. Akune vakauma musoro vakatadza kutenda mashoko akanga ataurwa naNoah achiti Mwari vataura naye. Nekuda kwekunaya kwemvura ichaparadza zvisikwa zvose. Vakati aiwa Noah hakuna zvakambodaro. Mwari vanozodza iwewe chete vasingadzowo isusu. Hazviite izvozvo naika. Asi vakazoona mvura yoturuka vakumhanyira kuna Noah kuye. It was too late.
akanaka kanonziko Muhondo akubva kuna Sam Legend Mutanda Chinga ari muno muSouth Africa paJoburg apa anzi Muhondo naSatan riwe hondo yeruponeso Mwari wangu ndinovuma ndiri uto Andirambi kufa ndinemu Kufaipfumakananda Fira mumaoko wa muponesi Music yake yese iripo pa YouTube nema videos akawanda aripo pa YouTube akubva kuna Sam Legend Mutanda Chinga avari kusimudzira zvekare ka musamba wembira uyu uri kusimuka naye ngazvirambe zvakadaro ka kubva kuna Sam Legend Mutanda Chinga ukangoenda ku YouTube don't forget to share, like and to subscribe. Zvinoita kuti muimbi aono chinomusumudzira aonaika ungosiyawo makoments ikoko uchimuencourageawo zvinoitawo zvakanaka. I thank you so much, my brother Teach Kasingizi, once again for tuning in. All the way from the UK. Thank you so much, my brother. How are you? Tirikuridza kamimhanzi ya Sam Legend Mutanda Chinga panguva ino. Kune yajambira naika zvisinei. This is Noah remix. Noah Nizaruri. Noah Nizaruri.
ndikuzvidza pfugama unama Teshua ndokugumira munzira nekunyepa pfugama unama Teshua ndokugumira munzira Musana kuzitenda Jorotani ndaiona Zetaza kuyambuka Ndapa musana kuzitenda Noah, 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 Dingu mtwana wako Dingu mtwana wako Baba Ukanzwa vanotanzi uri kuridza mbira muchechi mbira dzifanire kuridzwa pagospel ka avaudze kuti mune problem chiri makasaririra naika unovabvunza kuti vakutaurire kana kuti vakutaurire pakanyorwa kunzi mbira hadzifanira kunge dzichiridzwa muchechi kana dzichishandiswa pagospel music mbira hadzina chipomera hazvina kana mweya tsvina mufunge keep it up, keep it up. Asem legend mutanda chinga. That was Noah remix. Akakanonziko Ruizi Jordan. Masua perao Baba Diambo seirisi Kana masua anakatari wapanyika Va apera Diambo seirisi Baba Diambo seirisi Shani Diambo seirisi Baba Baba Diambo seirisi Urusi Jordan Baba Diambo seirisi Shani Diambo seirisi Baba Baba Diambo seirisi Urusi Jordan Ririposu Varani chasi ya nyika ino Baba Diambo seirisi Urusi Jordan Nerimwesu Varani chasi ya nyika ino Baba Diambo seirisi Urusi Jordan Baba Diambo seirisi Shani Diambo seirisi Baba Baba Diambo seirisi Urusi Jordan Baba Diambo seirisi Shani Diambo seirisi Baba Baba Diambo seirisi Urusi Jordan Dinetariro ye mushawono ya Baba tamirira tiende
creativity iri pamusic yaSam Legend Mutanda Chinga. Unofana kunge zvichiitwa music industry zvakanaka kuti every song unokwanisa kuiplaya neevery instrument. Regarding the genre of the music or the song, ambira dziri kuwanikwa dzichikwana pese naye kambira nehosho nengoma. Shika Parisi, Pazambo Corino Zirufu, Babani Ambuta Irizi, Urizi, Jordan, Canada Shika Parisi, Pazambo Corino Zirufu, Babani Ambuta Irizi, Urizi, Jordan, Babani Ambuta Irizi, Shani Ambuta Baba, Babani Ambuta Irizi, Urizi, Jordan, Babani Ambuta Irizi. Nyika ino yarwara magumo aswedera, Baba ndiyambutse irwizi ururwizi. Unamone rugare kwanaka nemoyo wangu, Baba ndiyambutse irwizi ururwizi. Jordan chimbidza imusi wenyu makore achapetwa, Baba ndiyambutse irwizi ururwizi. Jordan. I thank you so much my brother Prince Jordan. Hanzi ndiri kuteerera inini kandiri pa Radio Garden. Aiwa muri kunyatsonzwika zviri clear. Aiwa thank you so much. Abva senda ma screenshots zvikanzi aiwa ndiregere kutumira proof. I thank you so much my brother. Thank you so much. Kanonziko ukwenzeni atiri kufamba kana Sam Legend Mutanda Chinga, a segment yatinoti you're exposing the hidden talent. Sonke siyazi konke kuyangohlelo kulabo abamthandayo abamkhonzayo. Khuluma wemzalwane ukwenzeleni uJesu ngeminyaka edlulileyo. Siletha ufakazi ngokuma kukaJesu empilweni zethu. Isho wemzalwane
mzalwane. Sonke siyazi konke kuyangohlelo kulabo abamthandayo abamkhonzayo. Sonke siyazi konke kuyangohlelo kulabo abamthandayo abamkhonzayo. Sicela ukuzwa ngawe ukwenzeleni Jesu. Isho manje simamele. Sicela ukuzwa ngawe ukwenzeleni Jesu. Isho manje simamele. Simuka iwe, Bagamada, simuka iwe. Bagamada, dawe, ugopada. A powerful music from Sam Legend Mutanda Chinga. Anzu ukwenzeleni. Bagamada, Ukwenzeleni Jesu. dawe, ugopada. Newe, newe. Newe, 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 newe. It's good to testify the goodness of the Lord all the times. Haikona kunyara kupupura Mwari naika. Haikona kupupura zone, kunyara kupupura zone ngo waitirwa nashe. Anzu unondinyara ndishamunyara au pamberi pa baba vangu. A music produced by Ike D. Kanota Isaac Wekwa Sunday. Akanaka kanonziko nema msasa video yachona yakanaka iripo zvekare pa YouTube mufunge. Vasikumira Sam Legend Mutanda Chinga vari kuramba vachisimudzira kamumhanzi wembira praise and worship. Tinoshuwira kuti tirambe tichiona vaimbi vachishanda nembira especially pa gospel music naika. Amakorokoto kunowanza forget kuwe vakabva kubwira album zvekare rakazara mbira nehosho. Rinonzi Rodare rangu Mwari. Regai nditaure vakomana, regai nditaureka, regai nditaure vasikana, regai nditaure, regai ndiparidze vana baba, regai. Atakuda kuchionaka kana kunzwa Sam Legend vachimboenda kunoshanda na forget kuweyo. Atimbonzwa kuti zvinobuda kwani pambira ipapapa. Anenge ari ma1 ega naika. Regai ndirumbidze Mwari, regai ndirumbidze. Achirungu chinozishoka gospel vibes dziri last segment yatinodaidza kuti exposing the hidden talent. Apa Radio 54 African Panorama chinu chevanhu into yabantu. It is the people's radio.
nema wakaringe zuva Jesu anouya chiva hako wakaringe zuva Jesu anouya pomba hako wakaringe zuva Jesu anouya nyeya hako wakaringe zuva Jesu anouya Deva hama wakaringe zuva Jesu anouya Romba hako wakaringe zuva Jesu anouya Ndiani wadaidza noverenga ndiani wadaidza noverenga ndiani wadaidzwa baba Munyika muneiko vasikana munyika muneiko vana mai munyika muneiko hanzvadzi munyika muneiko muzukuru munyika muneiko vana baba munyika muneiko hanzi munyika muneiko umu hamusisina chirimo munyika umu mufunge ngatitizirei kuna She Jesu ndiwo rutiziro rwedu naika munyika muneiko mazuva ano munyika makazara zvisina maturo hamune kunyeperana hamune kutukana hamune kupomba mune kuurayana kutorerana madzimai kutorerana varume vamwe ndo vari kuekta maponografiki mazimbabwe ndzinda kutadzai munotoda nyasha dzinoburitswa kubva kuna Jehovha mupenyu kuekta pono shuwa kuekta pono mazimbabwenzi aityai Mwari imi uyai mutendeuke ityai Mwari atinoziva edu mari tinodzida asi kamatsvagira atanguita mari ka zvimwe zvacho nazvisisina kumira zvakanaka kwakumaweri vakataura vakati aiwa kana wafunga kutadza chibva wanyatsotadzisisa zvako naika kana wafunga kudya katsi chibva wadya riri bonga kana wafunga kudya datya chibva wadya riri dzetsi kana wafunga kudya iri mbwa chibva wadya riri zihono naika anzobva waziva hako kuti uri kuendera kugehena zviripo saka chipomba hako ita hako yese yauri kuita asi Jesu vari kudzoka mumwe nemumwe achatongwa nezvaakabata kuzvitenda kana kusakuzvitenda hazvitadzise Mwari kuburuka naika hazvitadzise Jesu kudzoka munyika muneiko
vasikana munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, vana mai munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko. Anzi shiri yakabvuta rekeni. Munyika muneiko, munyika semulegende vakati aiwa taneta nekudzonzi mbira ndedzemasvikiro. muzukuru munyika muneiko, hanzi kumutsa vakafa kudii munyika muneiko, vana baba takudzitora tiri kudzidzosera kunorumbidza musiki. munyika muneiko, munyika muneiko, sabuku munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, Elda munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, Maidoka munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, Overseer munyika muneiko, munyika muneiko, munyika muneiko, baba. Hazina maturo vakomana, hazina maturo izvi, hazina maturo, hazina maturo izvi. Mbira dzaburutsa vamwe kumateresisi. Regai tinzwe kuti vari kuti welcome to Radio 54 African Panorama. Makadi Tinofara makadi vanzodzi. Tinofara chose. Mamburutswa nembira kubva kumateresisi ka. Mbira idzi dziri kutoivhuka ma-spirit mediums. Takutonzwa kuda kutoomberera ana sekuru kuti vachibude zvavo. Hai mimi musajairire vanhu imimi indaka nimi tiri kurumbidza musiki panapa makuyamo zvekutaura zvekuda kuomberera ana sekuru. Makamboita zvemasvikiro here musati matanga kuita zvekunamata? Taingoonawo zvichingoitwawo nevaizviita. Maingoona kazvingoitwa nevaizviita but musingazviite. Bvunzai isusu takambozviita. Hazvisi safe izvi. Aiwa hakuna chinhu chakambodaro. Mbira dzinokwanisa kurumbidza musiki. Chero mukatoverenga mubhaibheri chaimo pairidzwa mbira, hanzi mbira nematenga, anonzi chii matengeranwa, ameno izi ndakutadza ngo kupronounce chete. But zvirimo zviridzwa izvi mubhaibheri. Kungoti Satani ndiye akaba zviridzwa zvedu akanozviisa mukingdom yake, but now we are taking back what belongs to us as Christians. Munofanira kunzwisisa kuti zvoni context yezvinhu zvatinenge tiri kushanda nazvo, handiti? Because context is very important. Kana tikasakwanisa kuaplya zvinhu within our context, then hapana kudzidza kwatinenge taita. Handiti muri kuona? Saka in the context yedu isusu, handiti muculture yedu, tinoziva kuti mbira dzairidzwa kuti pamaceremonies ekupira masvikiro kana kuti tichida kuita evoke maspirits, handiti? Saka kana isusu tichinge takutora mbira toda kudziridza muchechi, kukuda kuedza kuita sei? Chaipa papa. Okay, mbira tikuda mirai toda kunzwa kuti patiri kuita izvozvo, handiti? Chatiri kuda kuedza point yatoda kuedza kuprova ndeyekuti chii? Toda kuedza kuprova kuti this instrument we can also use it to praise the Lord. Chamunofanira kuziva ndechekuti hatina zera nema-evil spirit, handiti? Imimi ndoda kuti mundiudze kuti pakanyorwa kunzi mbira dzinofanira kungoivhuka ma-evil spirits ndepapi, kana kuti ingori mentality yakatakakura nayo nechijairire chakaitwa nemadzitateguru edu kuti ndo instrument ravakaona ichi? Haisi mentality. Tiudzei ndimi this is the reality. This is the reality yezviripo. Hakuna zvakambodaro, ndoramba nadza within our context. This is the reality. Ndotokudza. Ndoramba. Kana mukasangana nevanhu
vanoita zvemasvikiro aya handiti vasina kunyatsotendeuka. Mukavaridzira mbira idzi muchechi ka munoita dambudziko. Vanenge vasati vapona kwatoti vanoita dambudziko. Once aona fully deliverance chete ka hakuna demoni rinodzoka. Muchechi munoita dambudziko. Hakuna saka isusu ngatiregedzei kuisa vamwe vanhu padambudziko. Vanti muri kuona? Okay. Because tikuda kuita social experiment. So are you going against same legend Mutanda Chinga? Nekuti varidza mbira pagospel. Ndiri kutofunga kuti muri fanira kuti vasapota kuti vaita chinhu chakanaka, vatora instrument riri kushandiswa zvakaipa uko kuya kuzorumbidza musiki. Ngati rumbidze musiki neamwe ma-instruments. It's an instrument. It's an instrument. It's just like a keyboard. Because bass of guitar, its lead significance in our culture. Because of its significance in our culture. Haisi safe kuti inge ichinzanzi iri kuda kushandiswa for gospel. Izvi zvakada kufanana nekuti hanzi ndichapfeka miniskirt yangu ndoenda kuchechi ndongoti zvakangoti zvikati ndoda kuisanitize because ndakuipfeka ndichienda kuchechi. Makazotanga kuita religious rini kwenu? Imi hamuna zera neni kana takutaura nyaya dzemasvikiro idzi. Takazvarwa mudzimba maitwa zvemasvikiro tichitobikirwa hakuna asina kuzvarwa kune dzimba dzinoitwa zvemasvikiro. Tikatoridza ngoma isusu dzekuivhoka maspirits kuti masvikiro abude. Saka kana tichitaura nyaya kutaura nyaya dzezvinhu zvatinoziva kwete zvekufungidzira kana kuti zvekunzwa kunext door. Kutaura nyaya dzezvinhu zvatinoziva zvekuridza mbira muchechi izvi siyanai nazvo. Ipapo ndaramba ndakatsika madziro. Thank you so much General Eric Knight. Hanzi mbira can be gospel too. Yes, it's an African keyboard. I love that. Aiwa ndinotenda nemashoko ewayo. Hakuna zvakambodaro. Message ya General yapinda. Message ya General yapinda sandatanga kutaura. Ndikuzviziva bana asati ndaiona. But ini maita mnyama yekuti ndandaiona. Maita mnyama yekuti ini ndandaiona. Violence detected. Zvamakuda kuita zvokuti makuita kuda kusapota zvamuri kutaura. I'm not going to let you escape on that one. Yes, of course. Vari kutosapota mbira. In fact, havasi kusapota zvandiri kutaura but vari kusapota mbira. Vari kusapota mbira. Inzwai zvandiri kutaura inini panyaya yembira nenyaya yemasvikiro. Zvinhu tu izvi kana imi muri kuti masvikiro haana nzvimbo in the Christian world, nembira haina nzvimbo in the industry yemusic yeChristianity. Okay. I don't see how you marry mbira neChristianity and sei kuti zvemasvikiro neChristianity zvakasiyana. Alright. Kana kwapuridzwa chinonzi chinyanga chechayo chinonzi chine chirungu hapo vanoiti zvairidzwa panguva yaDhavhidhi zvezveya vachienda kuhondo zvinonzi zvairidzwa zvezveya hazvifaniri kunge zvichishandiswa futi here nekuti nyanga dzinowanikwa futi dziriko kumasvikiro. But if you want to check in the Bible, they are also there. Pamakaona pachiridzwa nyanga yakuivhoka maspirits ndepapo. Instrument rakatorwa rikanoshandiswa pasiripo. Simple. Imekaimi. Instrument rakatorwa rikanoshandiswa pasipo. Imekaimi. Instrument. Ingoziva kuti Christianity yakazotibata takumberi kwechivanhu. Saka hamungatiuze kuti hanzi instrument yakazoshandiswa pasiripo imi. Tiri kufamba pano nasemu legend Mutanda Chinga ndahakirwa show namamineta panapa vari kuramba hanzi aiwa hakuna zvakambodaro. Regai tirumbidze Mwari isisu. Karanga kanonziko
ngavarumbidzwe kubva kuna Sam Legend Mutandachinga. Regai timunzwa kambo kare pasi pezwi rangu. Batai makadaro mumaminiti. Rega ndipa ndangooneka hangu. Okay. All right. Zvandataura mazvinzi. All right. Aiwa, zvamataura mazvinzi. Dai ndinonguwa ndakwanisa kunzwawo vamwe kuti vanoti chii. Amungazviti hapana akambozvitaura. Ndozvandatongozvitaurira. Kuti musazoti mangwana hanzi tisingazivi. Alright, saka isusu alright, kana zvakadaro isusu toda kusanitize mbira dzachona already. Tichadzisanitize kusvika dzagamuchirwa. And for your own information, Sam Legend Mutandachinga is doing well. Maawards chaiwo tichataura. And inyaya yakutoti ndichitovaunza paredio by Firefly Force vataure handitika. Then mukaenda kuYouTube chako muone kuti vanhu vari kugamuchira music yavo uye vachi acknowledge basa ravari kuita. Ndimi mega EFF kana kuti MDC opposition party yandaona. Hazvikuzi opposition izvo. Aiwa mutoro opposition party. Tingokuonesa muzive kuti mukutambira kunonyudza nenyaya mbira mugospel. Aiwa kana chandoda kukuudza hanzvadzi ndechekuti kana munhu apona chave chisikwa chitsva handitika zvakare zvapfuura handiti. Nometa kuti uri kubva kumasvikiro kana kuti uri kubva kupi, chero ukaridzirwa mbira dzawaimbouridzirwa uri kupi, as long as you are delivered handiti hakuna chinoitika muupenyu hwako, hakuna chinokudzosera kumashure handiti. Hakuna chinokunda simba raMwari kana wadhilivhwa. Zvekuti hanzi murida ku izvozvo zvamuri kutaura zvekuti kana munhu achinge adhilivhwa handiti anenge adhilivhwa. Kangani katino vanhu vangani vari mumachechi vatinoziva vatinobhilivha kuti they are delivered but still vanoita zvinhu zvisiriizvo. Deliverance is a process. Hanzvadzi, deliverance is a process. It's a process to say. Kana muri kuti mimi deliverance is a process handiti ndikuwirirana nemi. Saka munhu ngausazviisire inonzi chii muteo ngatisazviitire izvozvoti tinyure handiti. Ndozve nyaya yemaevil spirits ikai hatina zera nawo hanti muri kuona. Tikangonzwisisa izvozvo kuti hatina zera nezvemaevil spirits. Kana iwe wafunga kuti wada kuita zvechristianity hausi kuda kuita zvemasvikiro, ibva ungoita zvechristianity, divorce yourself from zvemasvikiro. Mashoko angu kwamuri mashoko angu kwamuri mamineta ndekuti ari matiri mukuru kudarika ari panyika handitika. Isusu we dominate. We are going to dominate. We are going to take over on mbira and ticharamba tichirumbidza nembira. Muri kutambira kunonyudza. Hakuna zvakambodara. Our God is faithful. Hakuna zvakambodara. Muri kutambira kunonyudza. Aiwa, thank you so much. Zvakanaka muzina pembe. Inguva maonero enyu, mafungiro enyu makasununguka kutaurawo zvamunoona. Tinokutendai neritsigiro rwenyu, tinokutendai nesupport yenyu. Muri wrong paurong hwenyu, muri right paurong hwenyu. Zvese zvinoita. Isusu charamba tichitsigirana naSam Legend Mutandachinga pano paRadio 54 Africa Panorama uye ndichatota kuti vaite imwe booking zvekare vaone zuva ravanonyatsouya vachitaura nevateereri nemaopposition party vakaita semi handitika. Ende ndoda kuti muye kudeliverance session, bookai 1-on-1 kudeliverance session riri kukudai handitika. Torambonyatsa kuaina zvakanaka. Munozondudza pane nguva. Alright. Ndinyatsogadzira mafacts angu neevidence yenyaya iyoyi. Aiwa, pakanaka nguva dzedu ndo dzaita godo. Inyaya iri kuitika.
Oh, aiwa, zvese hazvina kana kutomboipa. Regai tione kuti Mwari vakatigadzirira zvipi panguva inoteerera tigoona mukana wekuti tigokurukura navo ivo. Sam Legend Mutandachinga ngoti nhasi on a Friday he is at work. Vakangoti aiwa DJ tokumbira kuti mungoti pushira musambo wedu kuti uzikanwe uye nekugamuchireka. So iyoyoyi steps atatotanga kuti titange kubuilda relationship nevanhu vakaita semi kuti mugamuchire mbira mugospel music, mugamuchire mbira muchechi. Nai tinozonyazoita nguva tine nguva yakanyasokwana. Aiwa zvese tinozvitenda. Thank you so much Minute. Chakaipa ndechekuti timidzana. Chakaipa ndechekuti timidzana. Kana mukazonyura zvenyu but chokwadi chataurwa zvinenge zvakangonaka. Aiwa but kunyura chako hatunyure. Pakunyura chapa ingori drama ramuri tongotaura zvenyu nemashoko ekutandadzana paredho. But pafair tizoita chirongwa. Kunyura chako. Tizoita chirongwa. Tunoita kunyura chako. Ndatokunyura chako hatutombonyura. Imi Mwari watonamata munomzere. Munomzere Mwari. Munomzere. Mwari ndinowaziva. Mwari ndinowaziva zvokudaro. Mwari ndowaziva zvokudaro. And I know kuti he is a faithful God. Handiti? But isusu sevana Mwari vanoziva Mwari hatingatambire unonyudza because tinoda kuti hanzi Mwari azotinyurura. Haisi good practice. Aiwa zvakanaka. Inzwa yakanzvadzi tida kuorganiza zuva ratinouya tichikurukura nenyaya iyi. Handitika Sam Legend Mutandachinga varipo. I'll be more than happy to join. Yeah, touya togara pasi totaura uye nevamwe vateereri vanenge vane mafungiro avo nemaonero avo sezvamuri kuita izvezvezvo. Hazvina kumushata. Munyatsotsvaga vanhu vanonzwisisa nyaya yembira kuculture yechivanhu. Kwete vanoita zvokufungidzira kana kuti vanongonzwa. Kana kuti we just look at it as an instrument. Alright, aiwa tiri kuzvinzwa. Ndinotenda kuti vateereri vari kuzvinzwa kune nyika dzakasiyana-siyana vakateerera right now. They will take part on this discussion but tichazoita part 2 yatichange tichikurukura na Sam Legend Mutandachinga. Thank you so much Mamineta nekuconnecta kuti tikurukure nyaya iyoyoyi. Marerutsa ndima kundibatawo panguva ino. Thank you so much as usual. Munotendei. Bye bye. Aiwa tinotenda. Thank you so much. Akamba kanonzi tozodini kana tsuriyorira. Kubva kuna Sam Legend Mutandachinga. Well done, keep it up. Basa ngarira mberi chifambira mberi. Akone kucheuka akone kuvhunduka na Mamineta naika. Atoti bora kumberi basa ngarira mberi chipfurira mberi richirumbidza musiki.
wanga uri mufaro wangu kuve nemi pachirongwa chino Gospel Vibes. I'm your host DJ TC. Ngatisangane zvekare next week same time same place pano pa Radio 54 African Panorama Chinhu chevanhu. This was our segment yatinodedza kuti exposing the hidden talent, segment yatinounza kavaimbi vechidiki vakasiyana siyana vari kukura nemimhanzi yavo tichikupakuriraika vana veZimbabwe. Munzweka zvipo zviri muvana veZimbabwe vakatekeshera nyika dzose like some legend vari muno muSouth Africa muJoburg. Tozodiniko namponesio, tozodini namponesi kana zuri ngatisangaripa dzichangoburwa shoni change nichitaura zvekare kana Malvin Mavimira ari muno muCape Town ndo anichange nichikurukura naye kapa dzichangoburwa exposing the hidden talent. Tichinzwa kuti who is Malvin Mavimira, akatanga kuimba rini, music yake iri kugamuchirika zvakadii, zviri kufamba sei kubva kuna Malvin Mavimira naika. Panguva ino ndoda kukutenda eka ndaona pa WhatsApp platform discussion yanga yakutoenderera mberi yenyaya yembira iyi naika pari kupisa zvisinei. It's a topic of another day. We are going to talk about it in another day, in another show. Yatichange tichiita kasem legend Mutanda Chinga vachona varipo tichibatsirana like ndokusema makaterera kambo kanaka kanonzi iko Daimazviziva kuti Jehovah anotidawo Israel tingadai takatenda kare zvino makore edu mazhinji akaperera sango mataifamba anzi ungabate mufaro marimba for Jesus. Ndokamba kangu kekupedzisira kubva kuna Same Legend Mutanda Chinga. Vanoda music yavo ngatende pa YouTube atonotsvaga ka Same Legend Mutanda Chinga ne Gospel Mbira Praise and Worship. Thank you so much for connecting, thank you so much for tuning in. DJ TC signing out. Bye bye. Ndaenden kare zvino makore ako mazhinji akaperera sango mawaifamba uchiramba nyasha dzaishe munozviziva tese tiri kufa nyangwe tichingoparwa guva rorindira misodzi chete yakatirindira pasi rinotika pasi rakashata munozviziva tese tiri kufa nyangwe tichingotadza guva rorindira misodzi chete yakatirindira pasi rinotika pasi rakashata munozviziva Jesu vanouya nyangwe muchingotadza musingapinduki misodzi chete yakakurindirai hamuna upenyu munozoparadzwa munozviziva tese tichatorwa nyangwe tichingotadza takabhabhatidzwa misodzi chete yakatiringira totsvakuita dota tichazoparadzwa ungabata mafaro udadire Mwari uchava mapfupa ungabata mafaro udadire Mwari uchava mapfupa imi Mose siyai kubata rinopasi risina upenyu nezvenyika zvinopera imi Mose siyai kubata rinopasi risina
pasina upenyu nezvenyika zvinopera. So are you gonna do it? You know how we do it. Back in the dance floor with the hottest beats. More music coming at you in 3, 2, 1. Playing only the best music in the world. This is your #1 radio station. Radio 54, Radio Africa.